aiwa vanoshamisika kuti mukomana uya anonzi General Constantino aiwa musamujairira roda kuti vari kuti makutiro ari kuita ma-assassination trips ka aradza kuti aiwa pane vakuru vanomutungamira aiwa satataura zvakawanda tipinda munao panapa monyogwa muchinzi Chiwenga survives 3 post Mugabe coup assassination attempts sanapinda mashuka mudanyogwa noripa subscribe or like on the bell icon tipinda muzimba yanyora vachiti VP Chiwenga has escaped 3 assassination attempts since leading the coup that ousted former President RG Mugabe in November 2017. The first incident occurred in 2018 at White City Stadium in Bulawayo when a grenade was thrown at the VIP section where Chiwenga was seated. The second attempt, more personal and insidious, allegedly involved Chiwenga's ex-wife Mary. Reports suggest that President Mnangagwa instructed her to poison Chiwenga. The most recent attempt occurred on Sunday when the Air Force of Zimbabwe AFZ helicopter assigned to transport Chiwenga to an official event in Masvingo crashed under suspicious circumstances. Chiwenga reportedly opted out of the flight after receiving intelligence of a potential assassination plot. Though mashuka kubuda nyongo panapa vanoenderambira vachiti hanzi 2 pilots are said to have lost their lives in the crash, although AFZ is yet to officialize confirm the fatalities. Panapa ndo mashuka kubuda pana zvinzi aiwa ndo kukuta kwakaita kuti aiwa intelligence yake yakatozouya ikatomu-eject yakati aiwa mukomana buda imomo ena unotoswera zvako kubulawayo uko chinocommemorata kana celebrate a family event. Panapa tikuona kuti vari kuinclude mashuka ekuti pane ma 2 fatalities kana 2 vana vakafa, but kuona kuti information publicity yabuda katira mashuka kuti hapana munhu akafa. Tudze mafukiro enyu munoti kudii pamusoro patikuona kuti information yairi kubuda apa is not aligning, dziri kusiyana kuti aiwa uko kunonzi hakuna wakafa kunonzi kune 2 wakafa. Tudze mafukiro aipinda comment section medu, musana subscribe or like and turn on the bell icon.